Komana anonzi Professor Mutuli Ncube anozikanwa kuti aiwa ndovakomuna finance. Wamuziva kuti panguva ino vanhu vari kuenda against his 2025 budget. Pana patoona kuti aiwa mukomana ona kuti aiwa zvinhu zvaakaita hazvisi feasible. Zvatakuona kuti aiwa vatikaona maeconomist nevamwe vanhu industries vakauya vachimuakambana vanouya vachimuudza kuti aiwa izvi aiwa zvinoomera nyika yeZimbabwe. Sanapera mashoko atoona kuti aiwa Professor Mutuli Ncube avoita a certain U10 yatiri kuona kuti vari kuona kuti aiwa vangada kurevise his budget kuti vosubscribe oleko turn the bell icon. Timina zimudanyira chiti Mutuli Ncube performs U10 on taxes. Wapindanyira chiti in a significant development for Zimbabwe's economic policy, Finance, Economic Development and Investment Promotion Minister Professor Mutuli Ncube has announced that Treasury is open to revisiting some of the controversial tax measures outlined in the 2025 national budget. Speaking at the 2025 post-budget breakfast meeting in Harare on Monday, Ncube acknowledged growing concerns from captains of industry, commerce, and economists, signaling potential changes to key taxation policies. Ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa panguva ino vana Mutuli Ncube aiwa vachizoona pachavo pega kuti aiwa zvinhu zvavanoda kuzama aiwa hazvibudi, noda kuti aiwa zvinge zvichikomera macitizens chizvaro chese chenyika yeZimbabwe aiwa anenge vachitoona kuti kunyange nemaindustries chaimo, kunyange nevanhu mueconomy aiwa mataxes acho anenge akanyanyisa zvatinoona kuti aiwa nyika pana kwatinoenda ingatokolapsa economy yacho. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Wabvina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.